Maswera sei muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Rekidzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudai. Zita rangu muchanditi Lineti, uye zvekare murume wangu akashayika. Mushure mekunge tabva kuGhana, tainge takaenda kuGhana kuti tinge tichinobetserwa kana kuti kuromba. Tainge taenda kunoita marituals kuti chechi yedu inge ichizokura. Saka murume wangu ndokubva achizoshayika after zvinhu zvatainge takafambira zvisina kuzobuda zvakanaka. Saka nemurume wangu tainge tatanga chechi yedu tichidawo kuti tinge tichikwanisa kuzoparidzira shoko raMwari kune vanhu vakawanda, uye zvekare tichidawo kuti tinge tichizovawo neupenyu hwakanaka, nekuti apo patainge tingoriwo mapasta nje muAFM tainge tiri vanhu vepazasi nekuda kwekuti mari dzatainge tichipiwa dzainge dziri shomasa. Murume wangu iye ndichamuti Edwin, takabuda muAFM just before 2012 and we had been serving for a very long time, but mari ndo dzainge dzisingabatiki, tainge tisingapiwi mari inokwana. Our salary was so small, barely enough to feed our 2 children. We could not even afford kungotengawo stendi zvayo, even kumusha chaiko muvillage umo matainge tichiparidzira tiri tichitungamirira sangano redu. Taitomboda kutombopiwa stand, asi takaona kuti kwainge kuri kuresa neHarare. MuHarare macho kuti tinge tichikwanisa kuunganidzawo mari yekuti tinge tichikwanisa kutenga stand zvainge zvisingabudi. For more than 10 years tiri muchurch as mapastors. Motikari chaiyo tainge tisina motikari, zvinhu zvichiramba kubatana. Saka murume wangu akazotanga kucomplain achiti mudzimai wangu inini ndaneta. Ndo zvaaiwanzokutaura aiti, I am tired of serving a big God on an empty stomach. Pane rimwe zuva apo patakaenda kuchechi, wainge uri musi weSunday, we had breakfast yemagwavha kungoitirawo kuti usazodona kufenta nenzara uri pamberi pevanhu uchiparidza. The night before tainge tabika kasadza hupfu hwainge huri hwekupedzisira. Takabika sadza nehupfu hwainge hungori 2 cups dzoga, ndo dzatakashandisa pakubika kwatakaita sadza. Ndokubva tadya sadza iroro mukomanasha. Ndikangoti rainge riri porridge, zviya zvekuti mumba munenge musisina hupfu hwacho, mungobika sadza rinenge riri dete morisiya kuitirawo kuti ringe richikwanisa kuzosimba. Ndo sadza ratainge tadya the previous night. Makuseni chokubata painge pasina. Murume wangu akangonotema magwavha akauya nawo, tikangonwa tea yainge isina kana masamba. Tea iya yekuti unozoita zvekupisa shuga kuti ange achizova like masamba acho. Ndizvo zvatakadya tikabuda tikaenda kuchechi kufamba netsoka. Munhu wamufundisi naamai mufundisi nevana vavo. Tasvikako murume wangu ainge achingochema achiti kusvika rinhiko ndichinzi ndiri munhu waMwari, ini ndisingakwanisi kana kupa mhuri yangu zvokudya tichitambura kudai. Saka after murume wangu ati ainge aneta, akazonditi paainge achinamata Mwari vainge vakamuratidza vision. Vamuratidza vision vainge vakati taifanira kuti tinge tichizotanga our own ministry. Ndichaiti Fire of Grace International.
paakandiudza kuti ainge aine vision yaainge akaratidzwa naMwari, ndakafara nekupembera. It was very beautiful. Mwari vakabva vachizounzawo vanhu vakatanga kutibatsira. Tende rekutanga ratainge tichishandisa takatoripiwawo neumwewo wekumaraini uko kwandakakurira muHarare. Ndikakumbirawo kuti tinge tichiwana pekuti tinge tichizopindira chechi yedu, uye zvekare tikawanawo macheya awo ataipota tichinotora pane chimwe chikoro. Taizoti kana tapedza chechi tobva tanodzosera macheya evanhu. Saka vanhu vakatanga kuuya. Ndingangoti gore rekutanga apo patakavhura sangano redu, pane mamiracles maviri akaitika. Painge paine umwe mukadzi uyu ainge agara ari chirema, akaremara, achishandisa wheelchair. Akanamatirwa nemurume wangu. Wainge huri usiku kuma past 7 patainge tiri in a church meeting. Kwainge kusitomborina vanhu vakawanda musi iwoyo. Murume wangu akangobatwa nemweya, akabva achizotanga kushimanda achinamata. Akati munhu wose ainge arimo mumeeting aifanira kuti ange achinamata. Akabva achizoti amai Gava simukai. Amai Gava ava ndivo vainge vakaremara vachishandisa wheelchair. Paakati amai Gava simukai, tose takabva tatombomira kunamata because tainge tiri pakati pekunamata. Saka kana neniwo ndakatoshamisika because zvinhu zvaizivikanwa nemunhu wose kuti amai Gava vainge vasingakwanisi kutomira vari voga, kunyange vakabatwa vainge vasina simba rekuti vange vachikwanisa kumira. Saka paakangoti amai Gava mirai, ndikangoti kuda kwakangoita about 2 minutes ndopavakatanga kuchema vachiti vainge vachinzwa sekunge makumbo avo ainge achibatwa nechiveve. Vakabva vachizosimuka mukoma. Pekutanga vakadonha ndokubva vachizotanga kufamba vari voga. Takaita mheremhere. Vavakidzani vakauya, street rose vanhu vakauya, vakaona chishamiso icho chainge chaitika kuna amai Gava. Kubva ipapo ndingangoti chechi yedu yakatanga kukura, zvekuti chechi yedu yakatombokura zvekuti tainge tatova nevanhu muchechi vainge vachitosvika kuma 200 and something. Takazogumisidzira tataura nevanhu vepachikoro tikavakumbira kuti vange vachitipa mvumiro yekuti tinge tichizonamatirawo pachikoro pavo because tainge tava nevanhu vakawanda. Taiti zviya kana kuri kunzi inenge isiri nguva yekunaya kwemvura nekuda kwekuti vanhu vainge vakawanda and hall yepachikoro ipapo yainge iri dikisa, taitongonamatira panze. Asiwo kana kuri kunze kunenge kuchinaya taizonamatira muhou, no macheya no what. Vanhu vaitongogara pasi kuitira kusevha nzvimbo. Chechi yedu yakakura for almost 1.5 years. Saka pane umwe murume uyo akauya akati ainge achida kutipa mari. Akati iye basa rake nderekuti kana ukatanga church akaona sekunge unenge uine the Holy Spirit that would be guiding you, anobva akupa mari. Akati iye machechi mazhinji avo ane vanhu vakangotanga machurches avo, he contributed a lot of money to those people. Munhu uyu iye aita sekunge ndewe musangano, hatina kana chatakambodhauta paari. Asi murume wangu anoti akabva achizoroteswa hope dzekunzi church yainge isingafanire kuti inge ichizoita zvepolitics. Saka murume iyeye akabva ati ndimi henyu maramba mari, but nzvimbo yanga yatovapo yekuti each and every Sunday munge muchizova nepamunoti apa ndipo paheadquarters ameno mutown pane imwe building iyo yaakataura nezvayo. Saka kubva ipapo mukomanashi ndingangoti the attendance began to drop. We were down to 10 members mukoma, kuita sekunge kutamba sekuseka. Kubva ipapo patainge tiine more than 200 members kudzoka kusvika pa10 members. Tainge tava kusakwanisa kuunganidza mari yema offering kuti tikwanise kungotengawo fuel, petrol
yekuti tinge tichikwanisa kubatidza generator kuitirawo kuridza mainstruments nekuti magetsi ainge achinetsa. Then everything changed. Murume wangu akazondiudza kuti kwainge kuine conference yainge ichazoitwa kuAvondale, saka painge paine umwe muprofita wekuGhana, a Ghanaian prophet, aifanira kuti ange achizouya kuconference iyoyo. Akanditi conference iyi hakutendedzwe kuti vakadzi vange vachizovako. Only the invited few men who are pastors are going to be there. Saka hanzi it was all about supernatural church growth. Saka prophet ava vekuGhana vainge vari kuno kuSadak vachifamba munyika dzakasiyana-siyana dzemuSadak vachiita iwawo supernatural church growth. Asi painge paine mari yainge ichidiwa kuti inge ichizobhadharwa, mari tainge tisina. Saka takabva tachizotaura nemachurch members. Mukomanashi, it was very hard. Takatengesa mainstruments edu au atakatengesera umwe muimbi anoimba museve, ndiye watakatengesera mainstruments, madrums, mamic nezvakasiyana-siyana. Then ndokubva tachizotengesa nekamotikari katainge tava nako kuitira kuti murume wangu ange achizokwanisa kuendawo kumeeting ikoko, because it was very expensive. Saka akazoti adzoka kumba after the conference, ndopa akabva achizoti mudzimai wangu, we have been praying the wrong way. Zvatadzidziswa zvatainge tichidzidziswa kuconference, we have been praying the wrong way. Ndiri kutozvidemba motikari yangu iyo yatakatengesa. Akandiudza kuti prophet vekuGhana, he knew real power so that you can fill even my stadiums. He told me kuti ainge anzi taifanira kuti tinge tichizoenda kuGhana for what they were saying ministerial impartation. At first ndakaramba ndikati izvi zvimwe zvamava kutaura izvi ini ndiri kutya kuti tinge tichienda kuGhana plus mari hatina. Akabva azoburitsa chikwama chaainge abva nacho chainge chakazara nema-US dollars. Akandiudza kuti yainge iri mari yatainge tichifanira kuti tinge tichizoshandisa kuaplya mapassport uye zvekare nekutenga maflight tickets nekudzoka. Ainge akanzi mari iyoyo yainge isingafanire kuti inge ichizoshanda zvimwe zvinhu. So takazoaplya mapassports edu tikabhuka maflight tickets, then ndokubva tachizoenda kuGhana. Mainge muri muna February patakaenda kuGhana, gore handichatauri hangu. Saka tasvikako kuGhana takagara pane imwe imba yainge iri a guest house but iri yaprofeti ivavo. Takagara kwemazuva mashoma, ndipo apo patakazotorwa tikaendeswa kumaruzeva. Musi watakatorwa ndaitofungidzira kuti tiri kuenda kuchechi, asi takazonobudikira kumaruzeva deep muchakasara kuGhana ikoko. Takasvika pamba peimwe n'anga. Tasvika pamba pen'anga, n'anga iyi mukomanashi ndakatoshamisika kuti ko zviri kumbopindirana papi kuti tauya kuzoona prophet but tava kuendeswa mun'anga. Takabva tachizoendeswa muimba yematare tikatoona muine vamwe vanhu vainge varimo. Mainge muine varume vaviri maSouth African vainge vachiti naivowo vainge vari mapastors. Ndo vatakazotanga kugara navo pamba ipapo pen'anga yekuGhana. Saka takabva tachizonzi kana tichida kukudza chechi taifanira kuti tinge tichizoita sacrifice. Takaita sacrifice yekutanga, tikasacrifice vatezvara vangu. Izvi zvakaitwa tichiriko kuGhana. By the time patakadzoka kuZimbabwe vainge vatofa, uye zvekare tikanzi the second sacrifice ndaifanira kuti ndinge ndichizopengesa hanzvadzi yangu. Ndainge ndiine hanzvadzi yangu uyo ainge akaenda kuSouth Africa. Ainge achimboita zvekuba hake nekuita zvemadrugs. Kana kuSouth Africa ikoko taitogara tichingoshupana naye tichimutsvaka because ainge ava kuita zvemadrugs. Ndakaona kuti iye kana ndikamupengesa vanhu vanongoti ari kupengesewa nemadrugs ake. Takanzi kufamba uko kwaanenge achizoita asingazorori mukupenga kwake ndo kuzouyawo kunenge kuchiita vanhu muchechi medu. Saka kuchekeresa kwatakaita vatezvara vangu takavachekeresa sezvizvi. Pane mbudzi iyo yakatorwa ikaunzwa pamberi pedu. Murume wangu akapiwa banga akanzi ange achiibaya pahuro. Yakabayiwa pahuro
haina kana kumbobhubha kana kuita sei. Apa ndainge ndakabata imwe mbiya yeblack, ropa rainge richichururuka richidonheramo mumbiya imomo. Saka takabva tachizonzi taifanira kuti tinge tichigeza kufesi neropa iroro. Hatina kuzoripukuta ropa iroro. Zuva ratainge tava kuda kudzoka kuZimbabwe ndobva takazopiwa mushonga wekugeza nawo. Hatina kuzozora mafuta tikadzoka kuZim, takashenuruka mundege imomo. Zvino takabva tachizopiwa zvekare mishonga yataifanira kuti tinge tichizoshandisa. Takanzi tichingosvika muZimbabwe taifanira kuti tinge tichizodhirowa seko mumba medu tichishandisa salt, asi tichidhirowa seko iroro taifanira kuti tinge tichidhirowa tiri mukati. Tikanzi taifanira kuti tinge tichizoita bonde tirimo museko iroro. Tasvika pamba takazorora, then mangwana acho wakazoti wava usiku, ndipo patakabva tachizotanga kushifta zvinhu zvainge zviri mune imwe spare bedroom tikamusiya mava empty. Ndakabva ndachizotora salt iya fine salt, ndo yatakabva tachizoshandisa kudhirowa denderedzwa, tikabva tachizowaridza mucheka wedu mutsvuku kuti tinge tichizotanga kurara. Asi handizivi kuti chii chakaitika mukomanashi, nekuti takati tapedza kudhirowa seko iroro ndipo patakaona moto wakapfuta uchibva muceiling. Murume wangu akaita zvekuzvuviwa nechigunwe chake, ndicho chainge chiri panze pedenderedzwa iro ratainge tadhirowa nesalt. Akazvuviwa akaburitswa museko nechinhu chandisina kuona. Akatanga kuridza mhere. Ndakazoona kamunhu kainge kari keblack kainge kakanamira kumadziro kari keblack kakasimudza murume wangu. Iye ainge achingoridza mhere. Kakabva kachizonyangarika, kakaita zvekujova. Imba yose yakadengenyeka nekuti kakadzova kuita kunge shumba. Murume wangu akaramba achingochema. Ndakazoenda paainge ari. Hatina kuzokwanisa kuenderera mberi nemhiko because ainge achingochema achiti mbabvu dzangu ndarohwa chibhakera, mbabvu dzangu dziri kurwadza. Takabva tachizoenda kuchipatara. Ndakaenda naye kuchipatara. Akabva achizoita heart attack makuseniseni ndokubva achizoshayika. Ndokufa kwakaita murume wangu. Mushure mekunge murume wangu ashayika mukoma, ndakabva ndachizotora salt iya nemafuta awo atainge takabva nawo kuGhana. Tainge takanzi kana chechi yenyu yakura kusvika palevel ramunenge muchiona kuti chechi yedu yakura kusvika palevel ratinoda, munotora munyu mobva matora nemafuta muzvisanganisa, mobva mavesa moto otanga kudira salt iyoyo yaunenge wakazanganisa nemafuta kusvika yatsva yose. Saka after tabva mukuviga murume wangu, vanhu vakati vapararira. Kwamanashi ndopa ndakatora Brystant ndikarongerera huni dzangu, ndikabatidza moto, ndakatora salt iya ndikazanganisa nemafuta atainge takabva nawo kuGhana, ndokubva ndachizotanga kumwaya makaremo muBrystant. Ndakamwaya mukomanashi salt iya kusvika yazopera. Ndingangoti kuda ndakaita about 6 hours moto uchingobvira chete kusvika huni dzose nemarasha zvose zvatsva. MuBrystant makasara musina kana chinhu, even madota zvawo. Hamene kuti zvinhu izvozvo zvakaenda kopi. Ndiko kuparadza kwandakaita urombwa hwacho uwo kana huriwo hwatainge takaenda kunotora kuGhana. After that ndainge ndava kungogara ndichiona murume wangu akamira panze. Ndaiwanzokumuona makuseniseni, ndaitomuka ndotoona ndakatomira mukitchen ndikatarisa panze. Ndaibva ndaona murume wangu akanditarisa. Chaaingotaura ndechekuti kunzvimbo kwandiri kunopisa, dira mvura pasi. Ndaibva ndadira mvura pasi, obva anyangarika. Ndaitochera mvura ndobva ndabuda panze ndoita zvekugwadama ndichidira mvura pasi kuti ange achikwanisa kunwa mvura iyoyo. Zvakazongoita zvichingoperawo zvishoma nezvishoma. Zvechechi ndakazosiyana nazvo nekuti ndakaona kuti chechi yacho it was cursed from the beginning, haina kumbogara yakakura. Zvinongondinetsa kuti asi murume wangu koma miracles awo aakamboita, koMwari sei
vasina kuzotiropafadza. Ndiyo secret yangu, kana mukaposta muzondiudzawo ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Zvechechi zvekutonzi ndatanga chechi handichina kana shungu nazvo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedruwe. Imessage iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna amai mufundisi. Strange things indeed they do happen in this world. Yo, can you imagine? Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.